Okay, undio chikomba zviya. Dayo chikomba taura titi pamusoro pane zvinhu tichikutsvaka mari sengewa asi nyaya yakonzepesa munhu wangu akutaura mudzimai yangu ari kumutaura zvakare hanzi mudzimai yangu ari kumutaura ari kuti mudzimai wake akadana nenyaya dzoti ani murume saari kuda kubhadhara taura nini siyana novana vavo kuzoti ini wacho paenzaka kuti nyaya yakutonzera ndokuti mushamukiri pakuti kodana mukadzima meseji kudana neimba murume handizvakubva ndarara naye ndosvika chiri inyaya yaretika ndiyakudhara isiya mazvinji. Alright, aiwa zvakanaka. Vanhu vari kutaura vakagara vasiyana nawo tero ataura nezvo. Uda kubhadharwa here? Uda kubhadharwa chii? Paurume wakapiwa nomukadzi wake pamukadzi asi wake. Ukamuona kuti akaupisa here urume wake. Ukarara nomukarume chinobuda. Ndobvunza iwe. Saka uri kuda chii? Taura pointi yako. Ndikutaura newe. Ukuda chii? Ukuda chii? Toda kubhadharwa pachi. Taura uda kubhadharwa zvinhu zvangu zvakati zvakakubviswa nomurume. Uda kubhadharwa chii? Uda kubhadharwa aiwa ndazvinzwisisa izvezvo. Uda kubhadharwa chii? Mhosva yei? Mhosva yacho ndeyekuti sei mukadzi uyu aisangana nemurume wangu inini tiri. Utaura kuti uda murume wangu andizvotaura. Ukuda chii? Ndizvo zvatoda kuzwa. Imi vanhu munoseka kaini handiseke zvangu. Ndizvo zvanditaura. Mudze utsvedze mukadzi wake. Taura. Aiwa taura kunoti taura dzakamira. Ungotaura zvisizvo kaatadza kutaura. Aiwa ngaataure kare. Ungochimunyekedza. Uda chii? Taura uda chii kumukadzi yeye? Pachii? Zvabva pambi. Uda urume wangu. Taura kuti uda urume wangu wake womurume wangu. Ndo uri kuda. Akauisa ungano ukahupima notisi. Muudza murume wako kuti urume wangu wakwaendesa uende kuuda kumukadzi. Muudze. Taurisa ndinoda kuzwa. Taura. Saka chimuudze kuti uda kubhadharwa sei? Muudze ndiwabhotaura kai uchiti ada kubhadharwa. Saka chimuudze kuti unobhadharwa sei ini ndisina kubvisa urume wangu. Muudze mukadzi wako ari kudaka. Pinzura zvako. Hanzi handina urume akamboendesa kusaiti. Ini handiziva mumeseji yacho mani yekuti vanhu vaiona anozoshuwera. Taura dota. Aiwa mameseji. Tutaridza zvikuonana zvitobudidzana pamba vachienda kwavainosangana. Kuti ngatisangane panzvimbo yedu ngatungamira achitaura kwe. Ndaifungidzira kuti mameseji pamusoro ndaifungidzira kuti nake murume ndiye ataurira mukadzi wake kuti mukadzi wangu ada kuti abhadharwe ari right. Ndanga ndichida kubvunza iye murume wacho chikomba kuti naye mukadzi wako shuwa anokodzera kubhadharwa pamberi pamangu handisi kuti uyo akakanganisa akatora murume womuridzi. Iwe uda kuti uyo abhadharwe chii? Chinokugutsa kuti ashuwa abhadharwa akatadzirwa. Uda kuti abhadharwe chii? Ayo muruchajiro pamudzimai wako kuti afara kuti ndokamutsotsa kai. Uchajiro kuti ayo mukadzi padzawo ichi mudzimai unofara kuti ndokamutsotsa.
ndinoda kuchibva pamwoyo wake ndakwanisa kupindira Alright, tingaswera kuchibeta chepakati. Nyaya tinoda kutaura ndekuti mutemo zvaunoreva zvakutaura mukadzi wako zvakanaka, but amutaurira ndiwe. Zvashedza mukadzi wacho apindure mubvunzo wasvinzwa. Asi nyaya iripo ndekuti wewe zvaukanzi bhadhara. Kubata kana kusabata takazviwana zvinokodzera kuti waisei waitaura nemameseji nomukadzi asi wako. Imosva ndokachadzwa zvako. Urikubhadhara rini? ndichiri kutsvaga mamasendaniso. Okay. Right. Pamusoro baba vasumbotaura chokwadi chavo, ndofunga kwati kugara, ndikapedza kutaura ndofunga ungapindure nyaya yake. Kwatiri kugara kuti vatambire vanogona kupera 2-3 months pamupiwa $50. Saka ini ndaberekera nawo babavo vana 5. Saka mheni kuti maigona kuvasweredzawo zvekumberi pamazuva ekubhadhara yacho kuita ndiwane mari yevanosiko. Zvaitika apa vanhu vaya vakaplana kwavaita manje. Mukadzi anotaura zvinonzwika panochi murume itsotsi. But zvisinei kana munhu akafa pasina fuko anorega kuigwa here. Fuko runotowanika musuku. Uda kutaura kuti kudii? Zvamutaura zvekuti ikauya vakavonga kutambira kwavo kuziva because ndo munoshanda mudzimai wangu. Saka vakatongobva papei izvezvi uitsotsi uyu nanhasi achine lingi achine communication yaarikuita nomudzimai wangu. Kwezivamupinda meseji ndikandaswedera kuti naye anotisa nefoni vachine communication iye vachiri kutoita. Uchaona kwatinosvitsana naye sharamba takadzoka muno naye kuisha kana nhamba dzakandisina dzako chaidzo anga akadhirita zita 1 but nanhasi dzinotongooneka ndichitoona kuti inopera na04 ndimwenyawo mizikolzi ndimwenyawo vachine lingi yavari kuita shefu tichagara takamudzoka muno naye itsotsi. Alright, mbosimuka akuchienda kumba kwako tizokushedza rimwe. Simuka kunadzi nemwe. No man, mari yangu yedare yakafonerwa kuti yedare ngaimwe. No, iwe chienda imwe tu iwe gara. Mashtama.